kwabviseni wane chiitiko chakakamwadza musha chauya unosuma kwamambo saka tsanangura nyaya mai. Pamusoro baba mambo pamusoro vamwe ndauyawo mambo nechiitiko changu chakakamadzisa nyika yenyu ino nesusu vana vacho takakama. Chiitiko ndechekuti takanga ndiri mai vangu vakashayika vachibva vafusirwa vakashayika musi wa15 August vachibva vanochengetedzwa musi wa21 tichibva taenda kurumuko tabva tasvika paguva pacho pakanaka tichibva tadzokera kumba hatina kuzoendayo rodhi yacho iyoyo zvakare taingodarika nekumwe. Saka ndakachizoti mwe musi ndakagara kumanheru ndichibva ndaona vamwe mai vanongoti maini vachibva vasvika vabva vandibvunza zvikanzi navo zvikanzi navo makagumisira rini kudarika nerodhi iri uko iyo yekumakuva. Ndikati ndakagumisira musi watakabva kurumuko. Zvikanzi mwana wangu auya nhasi achidarika nekoko achibva kumba kwake kwachienda kukiriniki achisvika achibva adarika neko. Saka anzi zvaona paguva pakaitwa atoshupika achitoti hapatorina kana nemiti yemukati yanga iri kunze yakabuditswa kunze, hapatorina dutu rese rinenge riripo rinenge rakaiswa ipo. Ndikati ivo vakasvika mapast 6. Ndikati maita basa mai, masvika usiku uno ini ndichamukira mangwana ndoenda kotora mupurisa wasabhuku toenda kuona kuti zvakamira sei. Mangwana kuma5 ndabva ndamuka ndabva ndaenda kotora mupurisa wasabhuku chibva ndatora munin'ina wangu yarakwa nedhuku rewaiti tichibva taenda tasvika kwasabhuku tichibva taona sabhuku wangu wakabuda vachibva vationai mukomana tichibva tafonera chairman tichibva tatora navo nevamwe vanhu tichibva taenda tichingoti fambei panapa chinhambwe apana pane apo ndopatakaona miti zveshuwa yakabuditswa mukati. Tachisvika panapa neapo ndichibva ndaona ndikati dutu hapana zveshuwa zvapane gombazve rakacherwa. Tichibva tafamba tese nevanhu vanga varipo takasvika tikakahamadzika. Wamwe wangu munini wangu ndiye akamhanya kunodongorera nemumwe mukomana wangu vachibva kuti mama zvawakakuturwa wanibhokisi havasi mubhokisi vari panze. Tisi tibva tangoshamisika nazvo vanhu vese vanga varipo. Ndopatakabva tabvapo tichibva taenda kushopu kwasabhuku tibva tasvika tabva tatofonera sabhuku chiitiko chaitika kuno chinotyisa. Sabhuku akati handipo chiona iyo ndaimotora sabhuku ku11 sabhuku chitika vachibva vaenda kotorwa chitorai ishe kuvillage 5 ishe vabva vauya ndovatatakamira kuchibva kwafonera pakwafonerwa kare mapurisa ndovatatakamira nguva dzatatakangomira vachibva vazouya ndofunga zvekumapast 2-3 ndopatakabva tatotanga kuchida kutaura kuti toita sei. Mapurisa vachibva vatibvunza zvikanzi mafunga kudini namai venyu. Ini ndichibva ndakotaurawo hangu ndichibva ndangoti inini tafunga kuti muvatore kuvaendesa kupostmortem hatina kana mari kana yekuti tifambise chaiko chako kuzovatera hatina. Saka izvozvi zvitatafunga kuti ndandanafunga hangu kuti vakotswe havo vadzokere vaigwe tizoone hedu zvatinenge tazoonawo pamberi apo vaigwa isu sezvo tatagutsikana hedu kuti mai vedu vakarwara purasi vanga vane havo eji yati kure saka tatati vazorore havo semunhu akashayika tatasvigashira kuti Mwari aitonga kuda kwake. Mapurisa vachibva ati oraiti vachibva vabvumirana naishe vachibva tichibva tazoiga hedu munhu wedu. Saka tauyako kutaurirai baba kuti ndizvo hanzi vanga vachiri fresh here something vanga vatori fresh havana kana smell yavakaita. Isusu hatisi kunyatsa kuziva kuti vakafushirwa rini asi mafungidziro edu tiri kufungidzira kuti musi watakabva kurumuko pamwe manhero acho ndo zvabva zvakaitika nekuti ivhu ranga riripo rakaratidza kuoma kuratidza kuti ranga rakaoma zvekuti rarane mazuva raitwa zvinhu izvozvozvo. Saka ivo vacho vanga vatori fresh kana smell kana kungodaiso vaingovhuma kudaiso vaingovhuma asi vakatorwa chatakaona isusu mapatsi avakabviswa huro yese yemusoro vanga vangosara ganda chete musoro maikuti mukadai vaingodaiso ndivabva wabviswa nerurimi wakabvisirwa apa wachibva wabviswa maziso ganda rese rekumeso rakatsetswa rese rakabviswa wakadonzwa moyosho vachibva vagerwa. Saka ndiwo mapatsi avakaenda vasina asi vanga vachiri fresh. Saka ndo zvakatishamisa izvi.
Saka maona vanhu venyu tauya kudai kutaura kuti zvakaitika mudhuri. Chishamashura akaitika. Muna kuti panga pasina kana simero. Kana nhunzi kana hwani. Nhunzi hwani chaiyo hapana Oti munhu zvangu. angani nguva yakadinaika. Mazoenda. Musi patakazoenda isusu takaenda taitoti mangwana chipiri chacho. Mangwana acho ndo vanga svika 2 weeks vai. 2 weeks. Ivese pakadzoserwa hapana kana risina mwana. Raitoratidza kufushwa raitokana nekunoti ari body side. Saka vanhu kuzofushira kwakaita kudzosera pavasina kana mwana kuratidza kuti iri rari rine mwana. Ati kofini yaringotemberana. Kofini yanga iripo. Kofini zvawakaita vanhu vakachera wachibva unobvisa nekumusoro. Saka vangonovhura lidi wakavaranyura rata wabvisa miti wavhura lidi wazvomora munhu wachibva wangomusiya wakamugoti rangwanda pamusoro pekofini. Kofini hawana zvawakaita kana. So wangotora zvinhu zvawaita zvongomusiya ari pamusoro pekofini but anga achitarisa opposite direction. Handi munhu ashingwa anenge akadai iye anga azvidai so much. Ndomasiro wakanga. Mwakawereka muya yakabuda. Amunokurumizire kuwadzorera musati manzwa kuti zvii. Takakasika kuwadzorera asi chekuita panga pasina. Mari yacho yekuti titsvage chiremba panga pasina. Haisi nyaya yekutsvaga chiremba mai. Inenge iri nyaya yezvamaita izvo. Musati maita chimwe chinhu. Mambokupai direct. Pamunenge atotumawo vanhu vake mumasvikiro avo autotoziva kuti zvii zvakaitika. Ipapo pakakanganisika nekuti takanga tavhiringika. Pandakanzwa nyaya inini Ishanga aripo. ndisati ndatosvika ikoko ndakakona kuona shangamiri. Saka pane zvese zvaitwa taichibatana shangamiri wangoti kana mburi yakutsikana Mapurisa zozi iyo yanga iri yemapurisa ndovafanotanga kuongorora. But sekuti it was late kuti pawakaona achizoti mapurisa vadecide kuti tosiya yatakadaro toenda here kupostmortem todii. Postmortem mabasa matoziya pamusoro fesi yacho. Wafana wamapunda pepe ari kuti ngavarejistwana kufana kwechiposto kurikotu nekunangati wako kunozviita izvozvo zvituwe basa munzvimbo yachiizvo ozovanoita wafana moita kungebaitwa zvimwe zvinhu zvinotyisa iwa kutamba nechitunga iyo imi moti wadaizanishika Uchikutorai mombe. Zvikwanisiro plaza ndokumwe vachida nezvemhurika izvi. kana vane zvavakaitwa Ishe mungade kuti ndimi mungabatsiridze wana wenyu. mhuri ndichitaura nayo vanoti ndiega nemusikana ari kubulawayo. Saka waichema kuti Hazvina kumira zvakanaka. vaiti mai havana kana hama iri muno, mai akumusha kwavo straight from Zambia. Saka havana kana imwe hama iri muno, iye ndiye akatotanga kuwa pamai vake pasinawo maigona kumirira. Saka vanhu vakadherera. Saka wabvisa mari yako mudzorere mari yake yari kufunga kuti imwe nyaya iyo mudzorere. Kanira chikamiriro oiri
basa. Hapana, isi tarinzwa kuti ndo zviri kuitwa kuno. Saka hama dzekuzambia makadzitaurira here? Hatina hamuna hama, hamutomorizivi hama dzavo? hatitozivi nekuti mai vakabva kuzambia ikokoko nemumwe murume wavo kuno kwachibva vasvika vabva vazorambana ndopava vachizoroorwa nababa vedu muno muzimbabwe muno uchibva vabereka ini nasisangu vari kubulawayi vava vaigara navo. Baba vedu vachibva vazoshayika vabva vazogarawo vasina murume. Saka hama dzavo hatitombodzizivi. munhu atembwi neyazvekudaro ndiri kuona watsarwa wega. tine chimwe chinhu chatiri kungodzidza muchidimbu sekungana kwatine takaita kuti makaona mhuri yandakauya nayo iya yaitsvaga hama dzamai vacho nguva iya. Zvinhu zvine kakukosha kuti tikange takagara nemunhu asiri weukama hwekutorwa titsvagisise like izvozvi vane zvinhu zviri mumba handizvo zvamai makazvikuwa hati muri kuona kuti zvimwe zvezvinhu pachivanhu chedu zvinozoteera. Saka zvakakosha kuti tigare tichitsvaga ukama hwedu kuti hwakafamba sei. Mai akararama nawo kusvika pavari but havazivi kuti mai akabva papi kuzambia ende pazambia panext door vangadai vakaenda. Yes, maprocess anoda kuitwa iwani. tatisawana kuti vari kutadza kusimura chiremba kapana iye zvine zvingadaiti kuti ngavaende pana chiremba vandonzwe kuti zvinhu zvakamira sei but vari kushaya mari yekusimudza chiremba let alone kuti vaigona kuzosimudza mutumbu kuti vakrose kuenda naye kuzambia. Hatisi kutaura pamutumbi, kutaura pakuziva dzinza ramai vavo nekuti muchaona kuti zvinhu izvozvo zvaizvo wakabhuwa izvi kana chivanhu chedu chinotaura kuti zvichatozotaurika kana pasina munhu mumwe chete werudzi rwani tichatsva kutonga futi nyaya idzodzo. Saka zvakakosha kutsvaka mamwe marudzi miyati haiti zvinozambia tisu unoona pane murume ari patikinovaeva akarurama ndevera akafa mundevere apana ninde wakayauzokuwa mandeve wakati ashananguvi inotarira murume watinoonao akazara imba yese zvino imba yake yaingoshandisa inini waratamai sununguka sununguka vazvinzwa